tsaona dzandakasangana nadzo ndakabvawo kuMidlands ndichiuya kubasa. Ndauya kubasawo ndakasvika pabasawo ndikabvunziwa kuti munomwa here doro munodii, ndikati kana handini doro ndinoenda kuchechi. So zvadaro ndakava munhuwo akabvunzwa kuti sezvo mune murume muri kushandisa here mafamily planning. Ndikati mafamily planning hapana, ndiri kushandisa dzoka ndapiwa mafamily planning macontrol. Ndikadzoka mai vai vakadzoka vakandipa hair remover. So zvadaro mai ava vakandidana mubedroom mavo dziri nguva dzemanheru. Mai ava vakandidana mubedroom mavo mushure mekunge tigere mudining vauya nemadrinks avo anga vauya nawo. Ndikapiwa ndikanwa. Saka madrinks aya ndisiri kuziva kuti madrinks ane dragon mukati. Ndokuzoenda kubedroom kwavo nemurume wavo. Vakati nhasi mainini tiri kurara tese muno. Ndikati sei? Vakati tiri kurara tese nekuti ndakakufarirai. Ndikati hazviite. Vakasvika pakundibata murume wacho akandibvisa hembe. Ndamuka ndikada kunorara kuimba yandaivata kukitchen. Vakati hamusi kutonorara ikoko mukutoedzerwa murimomo. Ndakaedzerwa ndirimomo nenguva dza5 o'clock. Ndichimuka ndichiendawo kunoita basa rangu panze. But ndichimuka ndainyara kutarisana navo, ndaishaziva kuti ndotarisana navo sei nekuda kwechiitiko chakadai so. Izvinhuwo zvakandirwadza ndandisingaziviwo kuti mumabasa unosangana nezvinhu zvakadai. Ndaitiwo kuda sebasa semunhu akauyawo kubasa ndichangoshandawo basa rangu mune zvakanaka, asi ndakasanganawo netsaona yakandirwadza. Izvinowo zvinhu zviri kundishungurudza mukurarama. Mukuya kwandakaitawo kubasa ndakati ndibatsirikewo kushandirawo mwana wangu. Ndandiriwo munhu ane vana vake 2. Ndikati ndoda kumbonopedzawo mastress. Ndakafirwawo nemwana anga ane 1 year 3. Kusvika ndasimukawo ndauya kuno kubasa chaindirwadza kuti ndirambe ndakatarisa guva remwana wangu kusvika ndauya kuno kubasa, asi zvandakazosangana nazvo pain yacho iri kuramba kupera. So zvinhu zvinondikanganisa magariro andiri kuita. Ndiri kuchengetewawo nevamwe mubuya. Ivo vanhu ava vari kuti kuna mbuya vaya, kuna landlord, dzingai munhu uyu tinogara mucottage 1, mudzingai abve kuno kusvika kupolisi. Ndoshoko ravanenge vachingotaura. Ina handina hama, nditoriwo munhu ari kutambura. Saka ndinotosvikawo pakuona kuti kuenda nenyika zveshuwa zviri nani. Ibasa reira manga mauya kuzoita? Ibasa remumba. Dambudziko iri rakatanga ndava muno mazamu kubvinza mukaka. Ndava ne3 weeks mazamu achibvinza mukaka. Zvokuti hembe dzainyorova. Vamwe vangondipawo maidea isai chii, asi ndiri kutomboonawo zvinengewo zviutanana. Asi chinhu chakundishamisa mudumbu, muri kutamba kunge mune mwana asi ndisina kuzvitakura. Asi muri kutotamba ndinotonetseka zvokutoshayiwa kuti chii chakuitika mudumbu. Muri kuita kunge mudumbu mune mwana. Unongori mudumbu, unongori kungotamba chete kwandinongonzwa kuti zvikatanga pano kana kugara unoya nekumusana. Saka ndotadza kuziva kuti chii chiri kuitika pandiri. Ndiri kutaura kubuda kwemukaka kuti unobuda zvakawanda zvakadii uyezve une nguva here yekubuda? Une nguva dzekubuda, asi mabudiro akuita zvino unobuda ukasvina wakubuda. Asi kana zvikakwidza unotobuda woga hembe kutonyorwa zvekudonha pasi. Zvinhu zvinondityisa. Ende matauriro aiita murume wacho aisvika pakundiudza kuti mainini ini ndine zvivindi zvokupinda mumba memunhu 12 o'clock dhora rakakiyiwa, ndinopinda 12 o'clock ndikabuda dhora rakakiyiwa. Dambudziko randava naro iko zvino nderekuti kana ndadzasvika nguva dziya dzemanheru kana kuti masikati, pane kamwe kafeeling kekuti ndichifamba ndonzwa kunge munhu ari kuteura ndizvingana kuti dzava nguva dzekutorara. Ndinotambudzika, handirari. Hondo dzacho dzande ndichitorwiswa dzakatokurisa. Kana muchiti hondo dzakurwiswa, chii nyatotsanangurai? Ihondo dzipi? Tsanangurai tinzwe. Sometimes ndinoona vari vanhu vachiuya, asi vanhu ava vachiuya kwandiri vanenge vachirwisana neni. Kuswera kwane zuro vanhu ava vakatoita sanenge varwisana neni, vandicheka vandibvisa mazamu. So zvinhu zviri kundityisa. Kubvawo pane izvozvo marariro acho kuti nditorara hope zvinhu zvakutondityisawo kuti hei, kana kwasviba kudai ndinotoona kuti ratova basa. Chemo chandinacho kumhuri yeZimbabwe ndechekuti ndaikumbirawo rubatsiro kana basa zvaro rokuti ndichishandirawo mwana akwanisewo kuenda kuchikoro. Izvezvi kuti nditi vabereki hakuna plan dzandingatarisire kuvabereki kutouyawo kuzama kutsvaka kurarama. Ndaikumbirawo zvangu kune ava vanorapa kuti vanhu dai vaikwanisawo kundibatsirawo dambudziko rakaita seiri.
zvinhu shuwa zviri kundinetsa zvokuti zvikasvika sanike kutamba kuri kuita mudumbu. Sometimes uti mwana kuti ukabata chinhu chiya chinoita kunge like nyoka, saka zvinhu zviri kutondityisa kuti ukabata unotonzwa chakatevera mudumbu chakaita kunge like chinyoka, asi handisi kuziva kuti chii chiri kuitika.